Tinokumbira runyararo pamusoro yevana baba vana amai panguva ino regai tibve dare redu pamutemo tichingamidza changamire namaoko kusvika paraita vana baba kumbira tiuchire tiuchire tidzokororai zvakare. Ezvino nguva inenge yatifambei nguva yekuti tinogwiza culture yedu yokuti tava kugadzira kuti tiite zvorudzi rwedu pamusoro pekunaya kwemvura. Tsika dzedu dzinongodiwa, tsika yerudzi rwako haichinje nekuti kana ukatoita chii woramba uri patsika yerudzi rwako. Nyaya yatinayo panapa ndeyekuti kana vanhu tikakutongai toda kunzwisisana, munhu anokodzero yekubvunza vachipindura but pane panooneka kuti kubvunza kwauri kuita kwakushandi iwe unenge uine mhosva. Vanoba vakawanda asi anobata achiba musi iwoyo ndiye anondombava. Vanopomba vakawanda anobatwa achipomba musi iwoyo ndimhomba. Ndozvimwe zvinhu zvamunofanira kuziva. Kuya tine matambudziko atiri kusangana nayo munyika, mafambiro anoita nyika, mhirizhonga mudzimba dziite shoma. Kwamunoita kuzvikudza kumwe kwacho kuri kunyanya. Hakuna munhu asina ari pamberi pake pamusoro penyika. Saka munhu wese unofanira kuziva kuti uno munhu ari pamberi pako pakugara mambo. Mutemo hauiswe muhomwe kana dai ukagara kumba kwako kuti ah ndinoziva stereki ndakanyanya. Eh unogona kuita diploma kana kuti degree but usina chaunoziva pakurarama. Kugara chaiko kusheyana mazwi chaiyo nemumwe munhu kupindurana chaiko chaiko totoona kuti tikupindurana munhu haana chaanoziva. Zvinhu zvamunofanira kuziva izvo. Munofanira kuzviziva kuti mazwi atiri kutaura anogumbura mabiyako here, anomufadza here. Kune imwe nyaya yekuti unononoka kupindura wokurumidza kuziva kuti no zvaari kutaura zvakanaka zvakaipira pakati pakati. Kwaya dzimwe nyaya dzamunoisa kunoku dzinenge dzakanaka kuti muri kuenda kwamambo dzakanaka but imwe nyaya ndeyekuzvitanga wazvibvunza kuti no panext door mambotadza kuwadzana here muri vaviri ukaona makuye kuno kwamambo kwaano mutemo wako. Ndozvamunofanira kuziva izvozvo. Ende imwe nyaya ndeyekuti masabhuku anofanira kuva vanhu vakafunda pakurarama kwevanhu pakurarama kwete education yekuenda kuchikoro nditedza kufunda kuziva kuti pavanhu chii chinoitika pakurarama. Kuno munhu anotonga vanhu negaraji vanhu tine maprevious zvikafanira kuti nhasi muri kunzi mvudzi iri kupuhwa 3 million kubva kwapresident but now munoona mumwe munhu achitonyimwa inyaya yekuti anenge akungozvondiwa chete but chinhu hachisi kubva mako chiri kunzi napresident ngachiende pane mumwe nomumwe zvese munofanira kuzvitarisa izvozvo Kuya mumwe munhu wamunogadza pahutungamiri munongomugadza ka but asina rudo rwokuda vanhu. Munhu anofanira kuva norudo. Rudo chairwo chairwo. Ini ndikaizva ndiri mambo kuno vakadzi vangu havasi mambo. Ndaamai mambo chete ngavazive kuti vanopera pachi pakugamuchira vanhu chete. Nyaya dzangu dzandotonga dzomudare ndedzangu. Kuti ndiri mambo. Ndozvo zvamunofanira kuziva. Kana uri sabhuku usazoti ah, adzimai nyaya yakati yandinetsa huyai mundibatsire. Pauri kutaura adzimai vako vanosaida, vanomatauriro avanoita. Ende ukaona munhu chiti tikange tatongana munhu atanga kubvunza regai ndiende kobvunza kuti ukataura kuno murume wekuti andaita dambudziko rekuti ndidiwo mari akakuti andozokupindura mangwana ziva kuti kwakutanga watenda kumamothers kutanga abvunza kumukadzi zvinoita yekuti tivape pane imwe nyaya isingadi mukadzi inoda kuona kuti no magara atikuita nokufanira kuti ndimubatsire zvinhu zviri panyika izvo saka hunhu muridzi wako Munofanira kuzviziva izvozvo. Kwaya nyaya yeupombwe iri kuwanda chaizvo. Imi vakadzi idai varume venyu chaivo chaivo muri kuwanzawo futi. Ukaona murume wako kana akasasenza unobatsirana kuti ngatingoitai zvinoita kuti tirarame kwete kuti bhowa mushoro kuti ada akuda mumba nokuti hamuna chirimo wakambomudirei hapana munhu akashata panyika mwari akasika denga nonyika akasika munhu akafanana naiye isi tese takasikwa takafanana namwari nokuda kuti turi rudzi rwake Saka tofanira kuti tiite zvakanaka. Kana watongwa apa kana une chikwere chomunhu bhadhara. Mudare muno munotendera kuti unogona kuita gore rese uchibhadhara. Ndokunge uchiteera tsika dzinodiwa. Kana usina kuita zvinodiwa tese hazvikonzi. Ndozvamunofanira kuziva izvozvo. Unhu muridzi wako. Zvakafanana kuti unoona munhu apinda mudare mune musoro uri nyandara. Uda kuedza kutaura kuti kudii? Paunofamba unogara paunogara nevamwe unofanira kuonekwa kuti wakagadzirwa kuti uri munhu chaiye chaiye pamusoro penyika. Saka tofanira kuzviziva izvo. Toera dzimwe nyaya dzamuri kuita dzokunangana huroyi. Sure. Ukaverenga Bhaibheri rinotaura kuti edzai mweya yese pakereke haisi yese mweya inobva kunani? Kuna Mwari. Zvimwe zvacho zvinokupai kuti munange kuti munhu muroyi asiri muroyi. Zvimwe zvacho mumwe anenge ari muroyi ari chi zviri zvochokwadi. But vaporofita vanongoti akangozhamura chachi chachiporofita moti anda dziwana tsananguro chaicho chaicho. Dzimwe dzinokupinzai matambudziko. Anoroya chaiye chaiye anenge aripo. Muchimusiya regai ndikutaura anokumutsa usiku achitora fesi yemumwe munhu achipfeka zvinoitika izvozvo obva anzi rimwe ndiye muroyi but achipfeka fesi iyo zvese munofanira kuzvitarisa izvozvo kwemwe nyaya muri kungoti varoyi kune zvirwere mazuva ano pamusoro penyika bp chirongwa edzi chirongwa zvese korona chirongwa zviri panyika izvozvo tisati tangatsa zvimwe zvacho imbotange maona kuti musoro uyu hausi kukakata zvakawanda pamwe maano chirwere musoro unofanira kutetswa zvese kwete kungonanga kuti vanhu varoyi tofanira kutarisa izvozvo Pano rufu rusingafadze Mwari, asi hakuna rufu rusingafadze Mwari nokuti pakupedzesera anongoti mweya wamanikidzwa regai tisvike panguva yekuzorora. Yakava yega shuga inoti ikapera toti handi yekunotenga kumadziva kana kuti kubhindura kushopu. Hakuna munhu munhu akabika inonzi bika mukabika ijai ya izvi hakuna story yomweya munhu akaenda aita sei aenda inozonge ya history chete two days tisingazisadza mangwana acho vari kumwa chikamura chisadza kana anga achitambwa achiitwa nyaradzo yeguva unoona musi iwo ngoma ichiita se ichirohwa zvinenge zvatodarika saka unhuridzo watinofanira kuzvichengeta asi musaite zvakaipa mutemo wechirungu unoti hakuna varoyi ndizvamwe zvamunofanira kuziva but mutemo wedu wechivanhu isu traditional act inoita kuti kune chi kune varoyi ndosaka muchiona ichidzoka kutsika dzerudzi rwechitema munofanira kuzivisa izvozvo Right, next ndipe nyaya dzinopinda nhasi totaura zvakati wandei. Kumfurudzi kuvillage 2. Tasvika kuvillage 2. Profita ndobva aprofita akati mune hurombwa huri mukati memusha. Asi hurombwa huri kusika matambudziko kumhuri. Kwete kwamuri imi ana baba asi kumhuri kuvana venyu. Zvino zvausika matambudziko ndiri kutsvaga kuti hurombwa uyu ndehwani. Ndopaakachitanga kuchiporofita ana baba mumwe nemumwe achitsanangura. Asvika pokupedzisera ndopaakazotsanangura achitsanangura achiti baba ava vari pemberi pamberi pangu ava vakatemerwa nyora nyora dzavakatemerwa pasara pakatsanangurwa ndepekuti urombwa huri mumusha ndohwasekuru vabereki ana baba saka urombwa zvauri mumusha wakanzi une munhu akurarama nawo munhu akurarama nawo akanzi akapiwa tsvimbo ndi akapiwa urombwa hwese eh. ndiwo akafamba kundofenda usiku hapana pasara rega ndikutaurira uye ataura onzi akati ini ndakanzi ndino tsvimbo ndozinonzi zvino zvinhu zvipi hazvina kudanzeri tiri kuteerera kaisu pasara ndopaka Pakanzi pakapiwa tsvimbo. Ndozvataura uyu. Haana kuzviramba ati tsvimbo ndozviro zvinhu uyu. Pasara ndopapiwe. Pasara pa pasara ndopokuti zvakanzi iwe unogona kuvatonga. Eh. Ukushandisa varoora, ukushandisa vana. Ndopana ndopasara chete. Pana baba. Right. Ndoda pasara chete nokuti ndone pana muchitaura kana ndikati ndichita zvofoni panapa. Ndinenge ndichitozviita ndichitoziva kuti wakundinyepa. Mumwe futi. Zvataurwa ndizvozvo changamire. Musi uyo watikabva panapa uya taitaura tichandoroyerwa hoko kudzimba dzedu napikidza nacho udye. Saka vakomana kunga vakakwira dare ravo kuno vakabva vatitora nemotikari zvikanzi tikuda mombe dzana atete dzavakabviswa saka ndobva zvanzi nakoma vaviri ava hendi neimwe ndinodhonza ndinojongasa zvikanzi vatodzitengesa semombe dzacho dzipi idzodzo kana tatengesa mombe dzacho idzo toda kuenda kupi kuharare izvozvi tototi mangwana toda kutoenda kupi kuharare kuno kwatiri kunzwa kupi ikoko kuchubing kunova ari kuitawo zviri kuitika kupi kuharare kupi ikoko woye saka zvikanzi right takutotengesa mombe dziye shuwa takadhiraivha mukombi ye takaenda kupi kwakukero Vakaratidzwa mombe dziyedzi dzakatsvagirwa mabhaya bhaya pano pakubhindura zvikanzi raita ana baba kuseni maforokoro tobva tasangana papi pana tobva tamuka toya tichitora vamwe kutogeti kwapeter tobva taenda kuharare tobva taendeswa kupi kuharare kupi kuyo tasvika kuharare kupi kuyo zvanzi right pindai mujura uno pfugamai apa ndobva ndarangidzirwa ini ndande tambo dzangu dzekuchechi zvikanzi ndichiani icho ndikati a ah, tambo dzedu dzatosungirwa kupi kuchechi kwedu zvikanzi kuchechi kwawimbo here ndikati nakwete Chechi inonzi Johani asi mweya munyaradzi kana kuti Ruvha inowanika iri kupi? Kumatepatepa kuno kuna Mufuroko. Zvikanzi ah ndiwe pfitiwe. Vangu yacho ipiwe zvikanzi right. Uwo umwe wacho futi agere neumukoma wako ndipfiti futi uyu mukoma tsvimbo dzako dziri kupi zvikanzi tsimbo tsvimbo dzakataiwa nemaprofita akaya akadzikirina akati ah tsvimbo todzichengeta vakomana vakati aiwa tsvimbo ngadzitaiwa ndodzikutipa majambwa nomunyama kubasa tiri kusenza tsvimbo shuwa dzokwati dzakandonotewa paibhendemu apo pachidziva chokupi kuseri kwebhiriji kupi ikoko dzakasara kupi ikoko saka takuza tiri kuharare kupi ikoko zvikanzi rai pfugame apo tikumwise chi zvatiri kumwisa imwe mandoona magirasi papi papo munoona royi venyu tobva tapuwa mudzepete kapi inenge iyi hafu yacho puwa munhu inwa inwa shama vatanuswa takaenda panze pekuona padhishi pepe ona muroyi uya uya buda ndotukuone buda ndikuone buda buda ndikuone kusvika takasvika kudai so maziso atsvuka kubhirikuita kudzedzera kuita kutoiakusowakuenda uchidzedzereka kudzoka kutoikuukarikokoko kutarisa kudai sei hapana chachikumbooneka hapana muya kuti ah, tichiri kupi ikoko ndopandikati asekuru dai kunamata kwandiri kunamatako dai angandiregerere here dai ndike ndiri muroyi inini kupi kuchechi kwenyu ndatora nguva chaizvo ndichinamata zvikanzi ani kuchechi kwenyu unobvisa zvidiki sinobvisa zvihombe ndatokubata kudhara kuti uchi uri fit oh eh, right mangwana kuseni tabva kuseni kuti chapedzera kushandirwa rini chapedzera kushandirwa rini wanzi right wakasara nyika chipindai tobva tapinda mupimiro wanzi right Panapa pari kudiwa chi mari 800 800 800 imi mangani mukoma munin'ina neni ndiri vatatu 800 800 pamunhu sekuru handina mombe dzangu dzakafa handina kana pekuti ndingatombotangira zvikanzi kana uda 5 days unofanira kunge matani 800 yacho ipi iyoyo aiwa sekuru hatina hatina zvikanzi right kana mada kuti muende kuti kumba kwenyu ndonotsvaga mari yacho ipi iyoyo mutsi uyu mudzi uyu takurai hoko ipi iyi mumwe nomumwe muri vatatu mubuye mini mudzi paunenge uri unenge unawo mudzi wacho upi iwoyo ko zvina sekuru five days ndetaona here mari yacho here mudzi here kana saka changamiro kuuya kuno kuizvozvo kuuya kutsvaga kupoterwa izvozvo kuti izvo wari mudzi ndinawo kumba kwangu zvamuchaita uchapisa dzimba achandipandukira ndichaita nyoka pachaita mashiripiti dzimba dzichatsva zvoita senge ndini ndakaromba manje nokuda kwechi kwomushonga uyo watakabva nokupi hwaro patikaendeswa nevana saka nhasi unoyi takafanira ndauya ndiri ndegani nozuro kwakaya shoko ichibva kuno mukomana ari kwapita kwa achiti zvakanzi dare rere radii tavharisa dare hakusisina dare kwanyamaropa saka ini nokuda kushungurudzika kochi kwomushonga uyu ezvo uchechi kwangu chaiko chaiko ndakutonatsotadza kuti ndinonamata sei ndinoshonga ndakaniswa mupi zepete uye saka kundiwana anondirutsisa zepete ogona kunamaona biyangu saka zvakutondinetsa ngamiro saka ndangouya kuti nditaure nhau yangu asi kumangara asi kuti asi kuti muzive kuti izvo vana vakatenedza kuharare amene kuti zvombo dziye dzataida kuti tizoroerana kudzimba dzedu dziye dzicharoerwa futi here kana kuda kuti 800 ndokuti makasvika papi pano kana kuda kuti ndizoya ndibvise zvinhu zvenyu kupumba kwacho kuku kunoda 1500 kuuya kwenyu kusauya kwenyu 800 iri kudiwa papi pano kana mukarega kuuya ne 1500 basa rigara nezvinhu zvenyu kupi ikoko taakupa vana mushonga wokuti izvo mune mari here akomana zvikanzi tine 300 zvikanzi takupa mushonga wofuka chidzo wokuti zvinhu zvemadhara izvo ikukuya kupi kwamuri imimi vana 300 ndobva yadii pa 700 ataitaenda nayo wasara kusisina kana sendi inokumba kunosho kuti nditengese kuti ndiwane 800 yacho inenge ndachishaya changamira wangu okay usona ndotsvaka sauti kuri moto upise mudzi Tsvaga sauti mudzi unoenda unobatidza moto yediani wokanda wega pamoto wacho ya zvazvinoita nyaya pamusoro changamira ndingangoti ndinge ndinoti mhanyei pfungwa dzanga zvinudza kuti wo inini mangwanawo ndomuko ndiende unoona mukuru wangu wekuchechi kuna mufuri wako ndochimuratidzo chi regerai we ndondoratidzwa wakuru kupi kuchechi kwangu ndokutsvaikakuwa tanga tatopedza dambudziko rako but zvisinei unogona kuzvikanganwa makutara saka zvisinei kana uda kuenda nawo chienda nawo aiwa hazvina aiwa kusaziwo zvekare achangamira Eh, aiwa ndotero zvamataura izvozvo hazvina kuipo zvekare zvinoita nyaya yemidzi unotora so wakanaka uchiubata maoko hmm. as times goes on uchaona nhamo navo saka patanga tasvika tanga tasvika pokupedzisira kuti tofanira kuti akati ndavharisa dare kwamambo ndiyani mwana womukoma kaini anonzi kari Unogara kwaPeter. Achibvarisa kuti chii? Mudzimu chiregedzai kwaChidembo, chiregedzai kuenda kudare rakavhariswa dare racho. Kureva kuti tanga singafaniri kunge tichitomboya nokuno kwese. Naiwe dare rakavhariswa. Mazvinzi, chienda panze mupimudzi wako. Anorusara nyika. Ibonyoro tapisa mudzi wake musi wakati wakabva kuchitungwiza. Mebhorini. Mebhorini. Nyorai kuti abva anosaina. Munyorei.